Hey, uya. Maruchi achira akarara. Ya. Tawasadzira masanzu andikuna muti ndakucheka. Wangade kuita party pamba pedu tisingaite Christmas, oite Christmas. Kuti kanti ukuona ne mangwanachi 25. Renti wanenge wasati wabhadhara tinenge tisina mari yeChristmas yekutenga chikafu cheChristmas. Saka toitira PGS. Atigwambe tinoyerera isusu. Tawachekera muti tozadza miti yese panapa. Andika andikuona miti iyo yakuona. Kuona miti yese mwanangu. Yese ndaicheka kubva mudenga umu. Ya. Tonipera kuti toda kubvisa kuti light rinyatsoona. Apa tiri kuwaitira chisikiri rekuita se kuti tikwanise kuita se kuti party because ndikuziva kuti vanoda kugocha kapo vachiita brides vamangwana vaida kuona kuti vanodziita sei pakazara marara kudeso. Uya undibatsire sawaiona kapurani yacho mangwana tozadza futi bheza apa toda kuona kuti anogocha ucho ndiani. Unoti kugocha payani pangu ndisingaite nikirikiri tisingaite Christmas woita Christmas payani zvingaite here izvo mwanangu azviite tofara kuti tigocha but manje tikwanisa kugocha kabrenda isati yabhadhara high five. Tise masanzu zvinesa makona zvaita saka tichaona kuti mangwana unoitira kumbi pati vamwe vacho tivawaridza futi papapesasi tokunotonoita kumbi pati hapana pati vanoita makwanda takatovafanisira tinotatsa kuti pati izvozvo ikatibhadhara rendi izvo zvikataitoitaka Christmas sandizvemene. Alright.